Mhuri yeZimbabwe akudyiwe rinopisa, kana wanga watodya rinopisa ndiroro ratokwana. Hazvina kumira zvakanaka. Ndadzoka zvekare nema-updates nyaya dziri kuitika paZimbabwe. Kana uchingotondiona, kana uchinyatsondiziva zvakanaka, uchideedzera kutiwo pasi ne2030, kana uchideedzera kuti pasi neZanu-PF yacho, tanga nekulaika this video right now kuitira kuti iboikane. Right, nyaya iri panapa yakamira yakadai so yandiri kusangana nayo ma-streets aya zviri kutaurika panapa pari kunzwa neMnangagwa firing VP Chiwenga with immediate effect. Mabudisirwo airi kuitwa panapa, according to this newspaper panapa vari kuti Emmerson Mnangagwa is planned to fire his deputy Constantino Chiwenga. Sources claim, impeccable sources spoke to ZimEye saying Mnangagwa's plan to remove Chiwenga is good because it will be his end. The development comes after Mnangagwa announced a very direct threat saying any person wishing to replace me needs to first go through the death row. Pakashata. Saka ndo nyaya dzavari kutaura panapa, and pari kuzonzi Mnangagwa's decision at a time when he frantically attempted to introduce a factious 2017 army tricking Gwanda style poison claim through a fake inventor who is the armed robber charged Maxwell Chikumbutso on Tuesday afternoon. This was just after Mnangagwa had appeared to have military support away a Heroes Eka faction. The Maxwell Chikumbutso poison pattern and project has since failed to convince the army the way the military was moved to side with Mnangagwa in coup in 2017. This is a developing story. Vapedza zvavo ndo mabudisirwo eri kuita zvinhu zvikaizvi. I'm telling you, ukaona pa kudai so there can't be smoke without fire. But ini the good thing yandiri kuda ndechekuti zviri kunzi hanzi handiti haikona kuti ndatoti atomudzinga because tinenge takutoda kutoona kazvitoitika kuti what's next, but nyaya yacho ndopa yatove iko zvinezvi kwanzwa zvakutaurika ukuzoti something fish is going on. Inyaya dzekuti kana nesuwo tiri kunyatsodzifambira kuti timboona kuti waraitika vari kuda kudzingana nenyaya yechii, zviri kutangira papi, zviri kubva nepapi zvichienda nekupi, because at the end of the day these guys vakangwarisa vanokwanisa kutongokuudzai nyaya dzekuti murape makarelax zveupenyu hwese vachitochovhera kuti vasvike kwavari kuda kunanga ku2030 dzavo dziya. Imimi muchingoti manje vanenge vabvisana, saka ende imimi vanhu vazhinji muri kuti pfungwa dzenyu dziri kukuudzai kuti kana vachinge vazobvisana vanenge weak. Saka kana weak mozowana kupindawo ipapo kana kuti kupenetrate mozoita zvamunoda. Ndo izvi zvinenge zvingoripo. Same thing zvakamboitika pamazuva 2023 after election paya vanhu vakatanga kunyeberwa kunzi kuri kuya SADC ichigadzirisa zvinhu yobva ita kuti patangidzwe election, poitwa fresh election, SADC yatouya yotosvika yotobvisa zvese izvi yototi ngati new order chinchi. Asi hazvina kuitika kusvikira zvavaida kuti zviachivhike zvatoita, because vanhu vakaramba vakamira vachifunga kuti ndo zvichanoitika kusvikira President Mnangagwa vacho vato SADC chairman. Saka zvinhu zvakaita sezvizvi inonzi inzwai nini, tinenge tatotora kuti nhinga ari kuti zvakati, but mirai timboongorora. Haina kuperera panapa nyaya yacho. Ndichadzoka nayo ndichinyatsokuonesai kuti chichiri kunyatsoitika after vapedza kudai so. Zviri zvamanje sarai makateerera. Ndine audio ndichakusiyai muchinzwa mondiudzawo mafungiro enyu kuti muri kuionawo sei nyaya dzacho dziri panapa. Kana uchinge une something to say, une zvako zvekutaura, namba ndichasiya pascreen, woisa yako audio wozondiudzawo zvaunenge uchida kutaura about anything that is happening, kana kuti situation dziripo uri kudzionawo sei. Ini nangu ndinogumirana naChiwenga, andimuti akanaka vice president wedu Chiwenga, munhu wakashata zvake, asi apa pataura apa pambinga apa dzinongomisa matumba. It's true, nekuti munhu angaiti basa rekungopa vanhu mota, vapfumi vakapfuma kudhara, paakapa Japreza nevaimbi vake nemwana wake muzvipatara chaimo. Vanhu vari kufa nekushayiwa mishonga nekushayiwa ropa, kune nherera, kune shirikadzi, kune zvirema, kune mapofu, vanhu vari kutambudzika munyika yedu yeZimbabwe. Hapana paakambobuda achifa iweyo achinzi ari kuchildren's home ari kubatsira nherera, oro ane shirikadzi dzaadhonetera zvakati, ari kungopa vanhu mota vanazvo. Ipapo inini hazviiti zvakanaka. Ndo unonzi uhuru hwacho hunenge huchiitika munyika, vamwe vanhu vachisafa, vamwe vanhu vachiguta, vamwe vanhu vachidya. Pane kuti abatsire nherera dziri kutambudzika, abatsire zvirema, abatsire mapofu, anoti unopa vanazvo kare, zvobatsire izvozvo apa nyika iri kutambudzika.
munyika chaimo hamuna mari, zvine zvizigi chairo riri kunzi harisi kubvumidzwa kubhadhara. Uchida kunhingirikira, uchida kubhadhara mari yako yekuti uende kuchikoro, haubvumidzwi kubhadhara nezigi, kunonzi kunodiwa ma-US dollar. Apa munyika macho hamuna ma-US dollar. Zvinobatsire chii izvozvo? Hazvina zvazvinobatsira, zvishande. Mnangagwa ngaabve, Mnangagwa ngaarove pasi. Taneta naye kubva zvaatora chimuti, hapana kana chatakaona, zvinhu zvotoita wese. Fungai kuti muparamendi ndiye akazara nemhuri yake, vana vake, hama dzake, vari kungoluta, vari kungoba, ndo vari kudya. Vanhu vachiita hori, nyika ichichema, ichitambura. Munhu anoita basa rekupa ana chivhayo vaya. Vanhu vake vaya vanenge achizokambenisa nawo paanenge achiti 2030 pacho ndinge ndichipo. Vanhu vake vanenge vachiita basa rekupa vanhu motikari. Vanazvo, ini chinondibhora ndechekuti vanhu vanazvo vanopa motikari. Ko kumbopawo varombo vasina, vanotambura. Variko vanhu vari kutambura muZimbabwe. Marudi munobatsira vanhu vanotambura. Dai aibatsira vanhu vanotambura tinotomufarira kuti aiwa, ari kugona, ari kubatsira vanhu vari kutambura. Basi anopa vanhu vanazvo. Sei achipa vanhu vanazvo? Munhu waona vana Mnangagwa wenyu avo akutotaga kuti masoja aende kune madhaimondi kundowedzera kuba, kundowedzera magweja, masoja magweja mbavha. Naivo masoja acho zvese imbavha, kunowedzera kunoba goridhe, kunowedzera kunoba madhaimondi iwayo kwaari kuenda kunozi vari kuchengetedza. Vari kuchengetedza chii? Vari kunoenda kunowedzera kuba, kuwedzera magweja emasoja. Tinokazviona zvese izvi, hapana chatisingazivi zviri kuitwa neZimbabwe. Kuti vabe hau chinyi. Ndakamboita mugweja, ndichitogwejawo futi. Ndichitogweja navo mapurisa nemasoja vachitibhadharisa mari panapa. Wapedza wotora dhaimondi panapa. Oti tinozochinjaina kunobhadhara, tinozosheyana. Watora magoridhe waisa muhomwe, wari wapasi, uchamubati. Imbavha idzi. Dzese imbavha, masoja acho imbavha, mapurisa acho imbavha. Manje magweja acho uraramire pinyika yacho haina basa, haina chinyi. Vanhu vacho vachararamire manje. Vachararamira kupi manje? Iwawo magweja vada kurarama ka? Nokuti mugweja munhu akatopedza wakatoita kuyunivhesiti, asi hapana basa, asi ari kuenda kugweja. Hazvinoti mugweja wakatofunda une mapepa akutofunda zvese. Basa racho riripi raMnangagwa ari kupedza kuti masoja dai atanga agadzirisa kuti vana vaende kubasa. Tizoona kuti mumvura munosara magweja here. Ibenzi remunhu. Leo Gulendi uri kutotemeswa musoro nezvinhu zvisina nebasa rese vanhu. Vakada kutanga kuita zvekuda kuita strict nezvinhu zvekuti munhu atenga grocery harina risiti harina chi. Ngavatange vaenda kunorisita zvinhu zvachivhayo. Mari yaanayo kuti vatange vainvestigate kuti iri muaccount ipi, ari kuiwana kupi. Then totangira ipapo. Kwete zvavo zvokuda kutiitira dzumbu, kuda kungwarisa zvenhema, kuda kusecha, kuda kubira varombo. Ngavaende kumba kwachivhayo, anomubvunza kuti mari ari kuchengetera papi. Uye chivhayo anoratidza kuti mari yainayo haigari kubhengi, mari inenge iri mumaoko. Sei vangasingamuinvestigate? Kuda kujairira vanhu vemuZimbabwe kwamunoda kuita imi mwana Mnangagwa. Imi mune zvinhu zvingani zviri kudzimba kwenyu zvisina marisiti. Zvingani zvine marisiti kumba kwenyu. Gold ramuri kutenga kumakorokoza kura muri kushandisa vakomana vemabhemba vari kutibvutira vanhu magold. Vane mapepa ekutenga gold. Imi musada kuda kuzvikira kunge munogona kukondorola ikonomi yenyika. Makoni wakondorola ikonomi yenyika maakupinda mudzimba dzevanhu manje. Ndosaka wakwanza vageza vakati rwai pasi, bvai, nana mangwana venyu endai kumba kunovata uko. Hamugoni kutonga nyika iyo. Mutonga nyika kunge takishop. Kana mashaya basa garai pasi. Ndai morara uko. Sei vanhu vaiti hustling dzavo muri kuita dzenyu wanze magold. Nana angels muri kuti hama hustling dzenyu hapana rumbo kunetsai kana. Nana chivha yenyu muri kupa zvimatenda zvefake. Zvamakapa tenda dzemasola kupi kune masola kune maraisi kwakachena. Bvirei kumhepo mhani weMnangagwa nevanhu vako. Namangwana wako munopenga mese. Dei nyika yanga ichifunctiona samafunctioniro ayakanga achiita kubva pa1989 tongoti 1990 zvichidzokera suruko. 92 vazhinji vamwe varipo ava ndiri kuona vanga vasati vaberekwa. 92 Zimbabwe yakanga ine drought iyaiya. But takasvika muna September chikafu chichiwanikwa pamaGMB. Tichindotenga chikafu paGMB and 20 kg yaita $20.
50 kg yaita $50, 90 kg yaita $90, 10 kg yaita $10, 5 kg yaita $5. Kana unoti ndonyepa ngauye panapo. Nyika ichakanaka ine nzara, but kwakanga kune chikafu chakanga chichirimwa, varungu variko, mainvesta variko, everything zviriko. Nzara yaikaita zvayo 92, but vanhu vainonga. Kwete nzara yoita kunzi gore rinobatoita cyclone, kune nzara, nzizi dzakazara nemvura. Kune chikafu chinorimwa nemvura yemudenga. Kune chikafu chinorimwa nemvura yeirrigation system. Takamboisa nyaya iyoyo. Kune varungu vanotongoziva kuisa kurima chikafu chavo nemvura yeirrigation, no non-stop. Mungarima mapotato nemvura yemudenga imimi, mungarima tamati nemvura yemudenga, mungarima mapfunde nemvura yemudenga kudrought area mose munana Chironga, Mwenezi yese zvakadana naGwanda kudesert area ikoko. Nditi munoona ndogara ndichitaura kuti ZANU-PF ika accelerator ikaisa mugear number 24, manual international splitting, and ivo kana vava kufamba vachienda vanotadza kuziva kuti kuna makevi iwawo, endinoda kuzama kutaura makevi kuti zvinhu zvavanenge vachiita vanhu vanenge vachiona maproblems avo. Apa vatadza pa ndo makevi andiri kutaura nezvawo, makevi andiri kutaura nezvawo. Saka all those corners, all those caves, vanhu vari kutoona kuti apa vatadza apakadai apaita ura. Saka ivo vanozokatyamara nazvo kuti zvavanenge vachiita vanenge vachifungidzira kuti vanhu vachaita backup kana kuti vachati support. Voona kuti vapedza vanotozoona kuti yose vanhu vava kuti expose pamadhiri ataitawo haiti. Nyika chaiyo. Hatimuona kuti holiday hachasiri kuZANU-PF. Holiday chaiyo hachasiri kuZANU-PF. Holiday pane chimwe chiaudio chavakaisirana nechimwe chazanzi chamai Mnangagwa chaAxiria kudini pachiramoyo chavo. Holiday is no longer ZANU-PF. Kubva paakakriticize Wikineo Chivayo, mota yaita accident. Vaisa magiya aya kuti vazomaadjusta vadzoke vachidini, zvava kuvaremera. International gear international truck ravanenge vachidrive, kana kuti international speed yavanenge vachimanya nayo paroad. Kuno kuAfrica, most of the African countries will drive in the right hand side. Ivo vari kudriver, they are driving in the left hand side. I don't know if there was in America, we say no, they are coming to pick up the economy of Zimbabwe and they are raising everything in Zimbabwe to be okay. But they are driving the economy of Zimbabwe in a wrong direction.